Inini testimony yangu yakamira yakadai so. Ndakafirwa nemurume amweni wangu achizoenda kuSouth Africa. Pamba pachizosara vana vasingarare. Muchavarangarira here ava? Shuwa muri kuvarangarira? Zvakanaka here. Kaiti testimony yavo kuti yakamira sei? Amen. Ana sindine mufaro. Amen. Mwari wakanaka, ini ndakaitirwa zvakanaka. Amen. Zuva randakabva panapa ndichienda kumba, ndakasvika kumba ndikati wana wangu nhasi tikurara mumba, tatisingarare mumba tichirara kwasisi. Wana wakati mama shuwa, ndikati ngatirarei. Takapinda mumba tikarara, hapana chakaitika. Kusvika izvezvi hapana chiri kuitika. Saka ndinongoda kutenda Mwari waApostle angati mubatsisisei. Inini yanga iri first time yangu kusika panapa. But kubva musiwo ndakangotsika ka1 asi zvangu zvakaita nekutenda zvako zvinoita. Amen. Wonderful. Man of God, our sister in Christ wants to thank you, man of God, for the prayers that you did for her last week. She was here last week, Prophet. A problem was that she was in a property wrangle with a mother-in-law. A mother-in-law was claiming the house that they are staying in. So the mother-in-law went on to look for magic. They were not able to sleep in this house for quite a long time. They would have nightmares, they would see snakes, they would see all sorts of scary things during the nights. So they resorted to staying by that house during the day, and at night they would go and sleep by their sister's house. Man of God, they are here to thank you that since last Sunday, when she left here, they were able to sleep in that house, man of God. They claimed back that house that was being stolen by the devil. They are here, man of God, to testify that on Sunday, man of God, we went and slept into that house. Up to today, they are sleeping in that house. No snakes, no nightmares, no hours, man of God, nothing whatsoever. She is here to thank you. Katiwabasire kutenda Mwari. You are carrying bags. The morning, evening, morning, evening. I said, what kind of a woman is this? She's always carrying bags, morning, evening, morning. Huh? Zvandinetsa kuti kumudzimai rudziko ukuramba akati bhegi makuseni, bhegi maneru, bhegi makuseni, bhegi maneru. Ndikadhirika ndibvunza kuti chii chiri kuitika naye amai. This troubled me, so I had to ask you, chii chiri kuitika mabhegi haya? Ichokwadi munhu waMwari zviri kuitika. It's true, man of God, that is happening. Inini murume wangu akafa 2024. Akafa nekubayiwa nebanga. Saka takazonomuviga kumusha. Tanomuviga kumusha ndine pamba pataigara nemurume wangu patakatenga. Asi amwene wangu amai vake wakabva wati ndaitumbira mwana wangu mari ndiri kuSouth Africa. Saka ibva ipamba ipapo. Akandisiya ndine wana 2. Ndova ndinavo. Saka hama dzakazosvika pakuti hazviiti ngavagare ipapo. Asi ndichigara ipapo amwene wangu akazosimuka wakadzokera kuSouth Africa. Tasara munhu waMwari handina rugare. Vana havarari. Vanenge vachingovhumuka usiku hwese vachichema. Vanenge vachingoti mama tikuona nyoka. Mama tikuona mazizi. Pamba hapararike, pamba hapagarike. Izvezvi kana amaneru handigare nevana pamba. Ndinotonorara kumba kwasisi wangu ndokwandinoenda kunorara. Handina kana rugare munhu waMwari. Ndosaka ndatouyawo kuti muzondibatsira. Man of God, I'm here so that you can help me. Man of God, my husband died in 2024. He was stabbed to death. And since 2024, man of God, we have been living in a nightmare. Man of God, my mother-in-law came from South Africa and claimed that the house that you built belongs to me. I'm the one who was sending some money to my son so that they can build this house. Man of God, we've been living in this house, but it's been hell. The relatives of my husband went on and pushed my mother-in-law to go back to South Africa and left us in the house. But ever since she left for South Africa, man of God, it's nightmares every night. So we are not sleeping in this house. We come in the morning and then in the evening we leave to go and sleep at my sister's house. We are seeing snakes, we are seeing owls every night, man of God. Please help us. Hallelujah.
kune vanhu vasinganyari, kune hama dzisingadi. Muroda kunzi mutize musha, ndokuisirwa shiripiti rakadaro. Zvino kana vazukuru vakanogara musango vakazukura vachakutorai sambuya here? Mukatandanisa vazukuru kuti hai bvai pano, pakuzokura kwavo vanozokutorai semunhu akaita sei? Ndinoda kutenda kuti murume wako wakasimudzirwa mhepo kuti afe. Munhu akanga agadzira tsoro dzake dzekuti akafa ndichabva ndati ndakaisawo mari yangu papi? Saka ndokutobva kwaakaita kuSouth Africa, ubva auya. Zvashaya basa, mwana afa, kwaakudzokera futi kupi? kuSouth Africa. Haleluya. Musazouraya hama dzinoshanda, munofa nenzara. Varoyi vakapusira pakuti vanouraya munhu wacho anoshanda. Mota yemunhu iyo, chero mukamuuraya, hamumbofa makafamba nayo 2 years mota iyi, kana muridzi wacho asipo. Imba yemunhu chaiye yamunochiwa nhasi kuti imba yake yakanaka iyo, akafa hamupagari zvakanaka. Munotozongozana maa kuti ngatitengese. Hama dzinoenda mberi dzina matirei. Zviri nani kubenefita hama ichirarama iri mupenyu. Na osarama kuisira madzombiro vazukuru kuti vasarare manje. Vatize musha. Vakubara futi ruvengo navazukuru. Vanofana mangwana uchachembera ka? Uri papo pamba pacho kana tikakusira uchachembera. Hakuna achaya kuzokusherera mvura. Zvandira kuti muite pavana vese vari kunetsa, vasiri kurara zvakanaka pamwe chete nemi, munenge makasiyirwa shura pamba. Saka shura ndere kuti kana kukangodoka anatotanga makuona zvinhu zvisiriso, muchididididi, makupesera makutama, makutakura bhegi muchimboenda. Ndirongo kunamatira chete. Navose vari kuona mashura kwavanogara, tobva takunamatirai. Tinonamata muzita rako Ishe Jesu Kristu, Mwari wamasimba. Nasi tinorayira mhepo dzekuona zvakaipa kundwa nemuzita raJesu. Tinotaura mashiripiti matsvene, kuona hope dzakaipa ngakubve paari, nezvinhu zvinofamba pamusoro pemba ngazvikundwe nezita renyu Jesu. Muvakomborere nekuvaitira zvakanaka Mwari. Nyasha dzenyu dzigogara navo, mazvita henyu Mweya Mutsvene.